Right. Nasida kutsikai ndakakubatirai nyaya yamanga mava nenguva muchitevera nyaya yakambobatwa namukoma Lovemore yepaWhite House. Ndo patasvika nhasi. Tine mhuri yatatevera ina vatete vaitambudzika nechirwere chegomarara. Saka tatiregai tisvike tinzwe kuti vakunzwa sei. Asi ndichisvika pamukova ndatambirwa neshoko rekuti vakunzwa zviri nani. Asi chiregai ndisataura mashoko eruzivo rwangu ndinzwe zvizere kubva kwavari. Zvimwe ndokekutanga kuona vhidhiyo ino. Nyaya kumashure yanga iri nyaya yavatete vanga wane nguva refu. Mavhidhiyo aripo akamboitwa kumashure vachitambudzika neurwere hwegomarara hwekenza. Ndo vandigere nawo pano. Vatete makadii? Tiripedu makadiwa. Aiwa, muri kuratidza kuti muri kupenya penya, muri kunyemwerera. Ndichikuona pavhidhiyo maisirisa kwazvo. Chiso chenyu chichiratidza kutambudzika. Asi nhasi aiwa ndiri kuona kuti vatete vari kufara. Makunzwa sei? Aiwa, iko zvinoda kunzwa zviri nani zvangu. Hanzi vakunzwawo zviri nani zvavo. Toda kuti murondedzere zvimwe. Panatanga kuona vhidhiyo rino nhasi. Mainzwa chii chaitika uye chii chakazoitika kuti musvike pamuri panapa nhasi? Ndakatanga ndichinzwa chibereko, ndaingoti mudumbu. Saka ndakazopedzisira ndakubleed. Hama dzangu ndobva dzauya ndobva dzazokwanisa kundisimudza kuti dziendere kuchipatara. Chibva ndanotestwa gomarara rechibereko. Vachibva vatora nyama pamuromo wechibereko changu. Ndobva vati gomarara remuromo wechibereko. Saka ndakatanga kubleed kasingaperi pamwedzi. Saka hama dzangu dzakaramba dzichifamba neni. Vakazosvika izvo pakufonerawo sekuru. Alright. Mava nenguva yakakura sei marapwa? Uye tichikombeya hedu nepamairwara kusvika pari zvino. Nyama dzenyu makwanisa kufamba here kana kumbojoga-jogawo? Ndakukwanisa kubva pandakabatsirwa nasekuru. Alright. Ndichaenda pana Sisi Vahombe. Tinzwe kuti zvakafamba sei uye chii chaiitika. Pamwe vachakudzorerai kumashure ndivo vaimhanya nedambudziko iri kushedza mamedia house ese, kumhanya kuzvipatara kutsvaga rubatsiro kumhuri yeZimbabwe. Pakazongowanikwawo ane tsiye nyoro akati chiregai ndivabatsire. Regai ndisakuwanzirai mashoko. Regai ndinzwe kwavari. Vatete makadii? Tiripo makadiwa. Alright, toda kuti mutiudze kuti zvakafamba sei kubva pakutanga kweurwere kuitira vamwe vatanga kuona vhidhiyo rino nhasi kuzosvika patiri panapa nhasi tichiona musikana akapenya chiso kudai. Aiwa, chokwadi tinotenda mhuri yeZimbabwe. Taive tatambudzika nemunin'ina wangu uyu. Tatenderera kusvika tazosvika patiri nhasi pano. Patakabvawo kusvitsa nyaya yedu kumhuri yeZimbabwe, pakazowanikwawo sekuru Makuvire ndo vakazotifonera kuti uyai ndikubatsirei pachena. Ndo kusvika kwatakazoita kwasekuru Makuvire vakabatsira munin'ina wangu kusvika muone zvaari nhasi. Eish, zvinoshamisa. Ndabva ndapera mate mukanwa nemashoko. Shoko rangu kuna sekuru Makuvire kana muchionawo vhidhiyo rino. Ini ndakazvimirira ndega neimwe hafu yenyika yeZimbabwe. Tinoda kuti makaita basa netsiye nyoro nekunzwira hama idzi tsitsi nekurapa vatete vedu vanga wane nguva vachirwara. Ndinokutendai. Mashoko enyu ekugumisa amai. Muri kuonawo musikana. Ndezvipi zvimwe zvavakuita zvavanga vasingamboite kumashure vachirwara? Kubuda ropa kwaita mvura dzaibuda izvozvizvi aiwa zvamira. Kudya ega, munhu watata kutombopota tichidyisa. Kufamba aiwa kutotendererawo pachivanze. Saka zvinhu zvatakutoona kuti zvachinja. Nyaya chaita kutogara chitaura nyaya ndezvi masvika takagara kudai. Tatakuda kutomupa hedu mushonga yedu takagara hedu pamvuri tichitoitawo nyaya naye. Eish. Inyaya yaisiririsa asi yakusekesa yakufadzawo zviri nani. Sando yangu kuna sekuru Makuvire yasvika. Anokuoneka ine mufaro pano paChibanda Media anonzi Director Taps.